for it was great. May the good Lord bless you. Scripture and down the share name amadzangu mangwanani ano, it's Mark 16 verse 3 and 4. Vakadzi vari kuenda kuguva raJesu vane mubvunzo wainawo kuti ndiani uchabvisa dombo, ndiani uchanotibvisira dombo kuti tigone kupinda mubwiro raKristu, ndiani uchatibvisira dombo. Bible ndokubva rati pavakandosvikapo, when they looked up, they saw that the stone was rolled away. When they looked up, they saw that the stone was rolled away. Life ine zvinhu zvausingagoni kudhila nazvo. Nyangwe shungu dziripo, kuda kuripo. Mauri mune nzara nechidokwa dokwa kudai zvinhu zvaitika zvafamba nenzira yandiri kuda. Zviriko zvinhu zvakadaro zviri padimension yekuti you cannot, you hauzvigoni. But uri kuda kuti zviite sezvaunoda, sezvaunotarisira. So vakadzi vari kuenda kuguva raJesu. Nyaya yandinoda kutsimbidzira mangwanani ano ndeyekuramba uchifamba, ndeyekuramba une focus, ndeyekuramba une tarisiro. Vakadzi vari kutoziva kuti dombo rakaiswa paguva rake hatina simba rekuribvisa. Dombo rakaiswa paguva rake, we don't have the power, the capacity to roll it away. But chavagona ndechekuti vakaramba vachifamba, nyange vaine mubvunzo havana kumira, nyange vaine mubvunzo havana kuramba vachizvidya moyo kuti there is no need oraite kuti tienda kuvasikana kune dombo rakaiswa paguva, tinozvifambisa sei. When they looked up, they saw that the stone was rolled away. Mwari ari kupindura shungu, Mwari ari kupindira mumafambiro avo. Pastor Tinashe Murigo, how are you say? Happy to see you online. Mwari wakiitire nyasha. Thank you so much. God bless you. So vakadzi vari kuenda kuguva raJesu vari kutoziva kuti kune dombo riri kuende rakakurisa hatigone kuribvisa. Ndokubva varamba vachienda. Vane questions but they are still moving. Vane mubvunzo but vari kuramba vachifamba. Life ine mimwe mibvunzo yatiinayo yaita kuti vamwe vadzokere kumashure. Wangokonkluda wega kuti nyange shungu ndiinadzo, izvi zvinogoneka sei, izvi zvinobuda sei. I've discovered kuti murwendo rokunamata Mwari, Mwari havakupe task yezvinhu zvaunogona. Mwari vanokupa task inotsvagwa shungu dzako nekuda kwako iwe wokugonesa. Mwari havakupe task yaunokwanisa kuita. Mwari vanokupa task iri muremu yekuti it's impossible for you to accomplish that task. Saka vachikupire task yakadaro, you want to be involved in that task. Iye Mwari wacho pachake anoda kuva part and parcel of the move. Vakadzi vari kuenda kuguva vari kuti ko kune dombo rakakura, ndiani uchatibvisira dombo. Bible rinoti vasvika vakaona dombo rakabviswa. Baba Simangorwa, God bless you. Mwari wakiitire nyasha. Happy to see you. So you see kuti mukufamba kwavo shungu dzavainadzo dzadena denga nekuda kwekuti vari kuti no matter we don't have the power to roll away the stone, but we must keep on moving. Let's get there. Havana munhu wavatsvaga kuti hande unotibatsira kubvisa dombo. This is a group of ladies. Vati handei kuguva rake tonozodza mutumbi wake. But nekuda kweshungu dzavainadzo nemoyo wavainawo vakaramba vachifamba despite question iyoyo kuti who will roll away the stone for us. Who will roll away the stone for us. Kune masituations in life ane mazitombo mahombe akabloka. Dombo randikutaura nezvaro zvichida vamwe vanhu vaunoziva kuti they won't allow you, they won't open a way for you pazvinhu zvaroda kuita mulife. But there is the supernatural hand of God. There is the supernatural hand of God. Kune ruoko rwaJehovha rune simba runogona kusudurutsa dombo raunofunga kuti harigone kusuduruka. Mazitombo akabloka mabreakthrough evanhu muupenyu ariko, asingagone kubviswa nesimba revanhu, kungwara kwevanhu, maconnections nekurongeka. Bazvinongoda kuti munhu arambe aine focus, aine tarisiro, aine kutenda uye nekuda Mwari. When they looked up,
when they're looking in a nyaya. When they looked up, they saw that the stone was rolled away. Looking up is a shadow picture. Yekuti pavakaisa tarisiro muna Mwari, pavakaisa tarisiro kumusoro. Nokuti kana mafunga kuti kune dombo rakakura rasingagone kubvisa, you must look around for people with power who can stand and help you. But zvakaitwa nevakadzi ava, Bible rangu rati, they looked up and they saw that the stone was rolled away. They looked up and they saw that the stone was rolled away. They looked up. Tiri kutarisa kupi ndo pane nyaya. Tarisiro yako iripi ndo pane nyaya. Hatizvigoni, hatigone kuribvisa, hatina simba, asi vakaramba vachifamba. Mark 16 verse 3. And they said among themselves, who shall roll away the stone from the door of the tomb? And when they looked, they saw that the stone was rolled away, for it was great. And when they looked, they saw that the stone was rolled away, for it was great. They looked and they saw that the stone was rolled away. Vari kubvunzana pachavo, ndiani ungabvisa dombo iri kuti tigone kupinda muguva tione tenzi wedu. Pavakatarisa vakaona dombo rabviswa. Vakataura, vakatarisa. Vakataura vaine mubvunzo. Mwari ngaapindure mubvunzo wako. Mubvunzo wauinawo uri kuda ruoko rwaJehovha. Yokozuna weZimbabwe, how are you my sister? God bless you. Koleta Nyampinga, Garikaisi Ziba, God bless you. Faino Ziurawa, Madochi Weshe, God bless you. So they looked and saw that the stone was rolled away. Who rolled away the stone? They had questions. Vachifamba vachienda. But pavari kusvika vachitarisa vari kuona dombo rabviswa. Mwari unoona shungu dzako, ngaapindure mibvunzo yako. Mwari unoona shungu dzako, ngaaende ahead of you, onobvisa zvingakutadzisa kupinda mune imwe breakthrough. Mwari unoona shungu dzako, Mwari unotarisa moyo wako, ngaaende mberi kwako. Mwari anobvisa zidombo rakavhara muchato wacho. Mwari unoona shungu dzako, ngaaende ahead of you, onobvisa zidombo rakabloka visa rako. Mwari anoona shungu dzako, ngaaende ahead of you, anobvisa zidombo rakavhara munana wako. Vakava nemubvunzo vachifamba. Mubvunzo waigona kuvatadzisa kufamba. Mubvunzo waigona kuita kuti vachinje direction. Asi Baba angu rinoti vakaramba vachienda, vakasvika vakawana dombo rabviswa. Kuramba uchifamba kunodena kufamba kwaJehovha ahead of you, kuti vanobvisa the blockage. Dombo rakavhara nyasha, favor, breakthrough yezvinhu zvauri kutsvaka. They looked and they saw. They looked and they saw that the stone was rolled away. They looked and they saw that the stone was rolled away. Zvinoita munhu anzwe kumashure zviriko. Zvinoita kuti munhu aure moyo ashayiwe shungu zviriko. Asi Bible rangu rati vabvunzana mubvunzo iwoyo vasina mhinduro pakati pavo. Vakaramba vachifamba, vakasvika vakatarisa, and they saw that the stone was rolled away. Nyaya iri apa ndei hama yangu. Pane ma-issues ane chekuita nevatumwa or the angels, the angelic activity. Mwari ngaaise vatumwa pamberi penyaya dzako. Mwari ngaaise vatumwa pamberi penyaya dzako. Mwari ngaadene kurangarirwa kwako pama-issues aunochemera nekutsvaka.
Mwari ngavaone shungu nemoyo wako, so he can go ahead of you and remove every challenge. Zvaunoziva kuti dombo iri rakakura, handigone kuribvisa, asi ndine shungu yekuti ndonoona tenzi wangu. Vakamukira mangwanani, vari munzira kufamba, vakava nemubvunzo, who will roll away the stone? Who will roll away the stone? Remember, Jesu paanouya, John chapter 11, anopa vanhu instruction panana Mary and Martha paguva raLazaro kuti bvisai dombo. Jesu unoudza vanhu paguva raLazaro kuti bvisai dombo. Asi iye Jesu ari muguva, dombo raiva rakavhara. Vakadzi vachiuya, the stone was rolled away. So it's Mark 16 verse 3 and 4. Mark 16 verse 3 and 4. As they looked, they saw. Bevan Matambo, I minister healing over your life in the mighty name of Jesus. Amen and amen. They saw that the stone was rolled away. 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 Vakaona kuti dombo ranga rabviswa. Paguva raLazaro vanhu vakabvisa dombo. Vanhu pavakaenda kuguva raJesu dombo rakabviswa. I want to show you something here. Paguva raLazaro, Lazaro ndiye unofanirwa kubuda muguva. Pari kubviswa dombo nevanhu. Paguva raJesu vanhu ndovari kuda kundopinda muguva. Vakasvika dombo rabviswa. Number 1. Mwari vatarisa shungu dzevanhu vari kuuya, nyangwe vasina simba rekubvisa dombo iri. Shungu dzavo dzakava simba ravo. Mwari akavawanira nyasha, pakava nevatumwa vakabvisa dombo. Remember kuti Lazarus anoda kubvisirwa dombo kuti agone kubuda. Asi Jesu anova iye dombo reupenyu. Hakuna dombo rinogana ramba rakavhara, nokuti ari mukati ndiye dombo reupenyu. So Jesu ari muguva haabvisirwe dombo kuti abude, asi vanhu vanobvisirwa dombo kuti vapinde. Kureva kuti kana Jesu arimo munyaya yezvinhu zvaunofambira, une vatumwa vaanotuma ahead of you. They'll roll away that big stone until you reach where you are supposed to be going. Kune dombo reruvengo rwakagadzikwa nevanhu. Unonyatsona kuti mushungu dzako nekuda kuita zvinhu kwako kwese, kune vanhu vasiri kufara, kune zidombo rakagadzikwa, blockage. This stone represents something big hindering you to enter zvinhu zvako. Dombo rinorepresenta a hindrance against you, not against God, not against Jesus, but against these women vari kuda kupinda mukati. But Bible rangu rinoti pavakasvika vakaona dombo rabviswa. Ndinoda kudeclare Mwari ngaatume vatumwa muupenyu hwako zvausina capacity yekubvisa kana kubata. May the Lord God send angels to remove that big stone. Kune rimwe dombo rikusarangarirwa pakavharwa zita rako kuti usagonawo kurangarirwa. But ndiri kudeclare iko zvino the angelic activity to be involved in your life. Zvinhu zvaunoziva kuti haugone kuzviita nesimba rako, vanhu havagone kukuitira bedzi, asi kuti kana Mwari abata moyo yavo. Baba, ndiri kudeclare mangwanani ano, every big stone blocking your people, may angels be released from above. May the angels be released from above. Vatumwa ngavarayirwe nedenga vagone kubvisa dombo, vana venyu vagone kupinda. Vatumwa ngavarayirwe nedenga dombo ribviswe. Nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Dombo rausina simba kubvisa.
dombora usina simba kuti ubvise, dombora usina simba kuti ubvise. Ndiri kurayira vatumwa vedenga pamusoro peupenyu hwako. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Every big stone, every blockage, every big stone against your life, mante balando roboshiata, ibazayandele boshaliga basahe, menta baroka liga dabaya diamandele boshaliga dasaya, menta balando roboshiata kula basikendiata, yepepe kala dabosha, maliga da barada riamandele bojaliga basande, ibaka de baliga dakosa, mantetele boshia katalabasukeria kamande, riba jaye menta balado reboshiata kalabasanda. Muri muchene baba kudzwai, muri muchene mongbai, na matwa remekedzwai. Hakuna wakaita semi Mwari, hakuna wakaita semi Jesu, hakuna wakaita semi muchene, hakuna wakaita semi Baba. Nokote makatendeka, nokote makarurama, mante balata la boshianda, hibaba saluga daya bazande, menta baradia sakota la boshaliga basanda, mante balanda, ribashaliga da barasole boshiata. Every big stone blocking your people, every blockage, baba zvakagadzwa nevanhu zvinoda masimba akanyanya, muri Mwari wamasimba ose. Ndinorayira vatumwa vedenga, every big stone blocking my destiny, every big stone blocking my family, may it be removed in the name of Jesus. Ngaribviswe, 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 ngarisudurutswe. Vana venyu ngavapinde, vana venyu ngavapinde baba. Tarisaiwo shungu dzavo, tarisaiwo moyo yavo, tarisaiwo shungu dzavainadzo vana venyu Mwari. Ndiri kutaura nyasha, ndinodena vatumwa vedenga, ndiri kurayira iko zvino, may that big stone be removed. Ebo shata baladia mande, manto baradia sakontaya baliga dakonda, riba jade mante baladia manda, mantata balada bosha, menta baladia takarada bosha liga, de la bazade, riba jatoko, maliga da barada kaya katalabosha, mentete baladia sakontala baluga diama, mente bariga dianta kola basanda, mela bazuda riamandele bosha liga basate, riba baba baba shaliga daya, mentata talabazandele boshia katalabasando, riba kadege maliga da, menta kaladia sakontala boshia kataya, menta bareka de la bazanda, mantara bajada lianta la kondiasa, iba karada bosha liga basande, ibaza dege maliga da barando, rebo jaliga dianta kola masanda, iba shalada rabobo shaliga baramaza diamando, rete baladia sakontaya baliga da kosa, maya da baya, menta balando, riba shadege, maluga da baradia masata la bosha. Nokote muri Mwari, nokote makatendeka, nokote muri Mwari, nokote makarurama. Hakuna wakaita seve Mwari, munonjera nekuona shungu dzevana venyu. If you go to look, the book of 2 Kings chapter 7. 2 Kings chapter 7. The 4 lepers, pavakafamba kuenda kukemp the Syrian soldiers. Bible rangu rinoti Mwari wakawedzera sound. The Syrian army ikanzwa sekunge kuri kuuya a great army. The 4 lepers havagoni kuproduce a big sound yema chariots, but the Lord God caused the Syrian army to hear as if there are chariots coming. Zvisingagonekwe nemutsindo wako, zvisingagonekwe nesimba rako, Mwari unogona kukuitira. They found that the stone was removed. The stone was taken away. Their worry was taken away. Nokuti vakaramba vachifamba, vakaramba vaine shungu. Don't lose that. Keep on moving. Keep on trusting God. Believe in His mercy. Believe in His grace. That big stone is being taken away. That big challenge, God is dealing with it. That big issue, the Lord God is giving you grace. You will find the stone removed. You will find the stone removed. And this is what rakakura sei domwe. Ashinyasha dza Jehovah dzinogara nekusingaperi. Baba ndiri kunamata vana venyu ngavaropafadzwe pavanopinda nepavanobuda.
nyasha ngadzivatevere nekuvachengeta, nyasha ngadzivarwire nekuvagonesa. Iyemi wakatendeka, mutsvene wamasimba ose, wakarurama wenyasha anogona anotida Baba, ndakupai mbiri nekukuremekedzai mangwanani ano. That big stone be moved now. That big stone ngaribve iko zvino. Dombo iroro ngaribve iko zvino. Hakuna ungagona kubvisa dombo iri Baba. Hakuna ungagona kubvisira madzimai dombo iri Mwari. Asi imi Mwari wenyasha, munonzvera moyo nekuona shungu dzevana venyu. Ndiri kutaura Baba, ruoko rusinoshamisa, for the hand of the Lord is not shorter. Father, I decree and I declare the angelic activity, the angelic power. Rairai vatumwa venyu Mwari, rairai vatumwa venyu Jehovah. Matombo aya hatimagoni, asi tarisaiwo shungu dzedu Mwari. Matombo aya akagadzikwa nevavengi akakurisa Mwari wangu, asi tarisaiwo shungu dzine vana venyu Mwari. Patinosvika Jehovah, tigone kupupura kunaka nekugona kwenyu, nokuti zvanzi vakasvika vakaona dombo rakabviswa. Their worry was taken away. Baba, there are a lot of things zvikupa wari nekunetsa kuvana venyu, asi ndakumbira nyasha, ndakumbira ruoko rwenyu rusina kupfupika, ruoko rwenyu rusina kupfupika Mwari. Mutsvene wakatendeka, Mwari wamasimba ose, for thy hand is not short. Every stone, every stone, every stone, every blockage, mantela bazada la bosha, menta bala diasa kola maziga dianta, reda bayande le boja baliga daya kantalabo, merabazudaria tatalabosha. I'm sensing something in my spirit, and this is one doubt I like now. There are times the big stone that is blocking you is not a challenge as such, but it past breakthrough. Payakauya muupenyu wako pakasumuka vanhu vanokuvenga. So dombo rorivengo harina kugadzikwa nevanhu nokuti vakuvenga, but inyaya yekuti rakagadzirika nokuti pane zvakanaka zvakaitika kwauri sina kufadza vamwe vanhu, zvikatriga ruvengo muupenyu hwavo. So it is the past breakthrough that is blocked many things to come your way. Zvichida kune vanhu vaita, we want to do things with you, ndovati kana aitirwa izvi, kana asangana neizvi, no, we can stop this thing. You must move from glory to glory, blessing to blessing, favor to favor. Uchaona the big stone yakaitika muupenyu hwako, chinhu chakakura chakaitika muupenyu hwako, it was a breakthrough or a blessing, but ichocho chinhu ichocho ndo chakabva chava futi a blockage to other things coming. Why? Dzimwe nguva wakabva waenda low. What am I saying? Chava kuti mukadzi akarasikirwa necoin, coin rakarasikira mumba, akashanda akavaka imba, kushanda ari mumba ane mari yake, mari ndokubva yarasika futi ari mumba. So there are times that it is the blessing hiding another blessing. It is a bigger blessing. You have a blockage to other blessings to come again. Kune vasina kugona kucelebrate newe breakthrough, zvikatriga godo mavari, ukavengerwa breakthrough kwete breakdown. I don't know whom I'm talking to, but ndinzwe bro. Dombo randataura nezvaro blockage kuti usapinde marura kupinda sevakadzi vari vanopinda muguva raJesu. Pane zidombo riripo rakakura rinogona kuvatadzisa kuona Jesu. Dombo iri rine good purpose, kuti wakaipa arigere kuuya akapinda vatore mutumbi wake. Dombo iri ramira se protection to the body, but now is preventing people vari kuuya nemaspice to anoint the body. Dombo iri rachengetedza kuti mutumbi usabiwa, the body of Christ. But the same stone is now become a blockage kuvanhu vari kuda kuuya kuzoadresa kana kuzozodza mutumbi wake. Amene kana ndiri kunzwika. The big stone rakaiswa with a good reason as well, so that nobody will come and steal away the body. But the same dombo riri protector the body is the same stone that will not prevent the body to be anointed.
Number 2, the same stone riri kubloka mutumbi kuti usabiwa ndiro dombo rinokonzera kuti resurrection ive nevalue, kuti hakuna aba mutumbi nekuti hakuna anogona kubvisa dombo akatiza nemutumbi. Saka kuzoshayika kwebhodhi vapinda vaona mune munhu akapfeka zvichena achiti wamuri kuda asi pano munotsvagirei vapenyu kune vakafa. That's a picture yekuti haadi kubvisirwa dombo Jesu kuti abude, but dombo rinobvisirwa vanhu kuti vapinde. It's a teaching for another day. But ndiri kuti kudii, there are times yekuti your past breakthrough ndo pakatangira kudzikira kwezvinhu. Yauya iri breakthrough ndokubva yava a blockage to other better and good things in your life. Maybe wakatadza kuendla breakthrough iyo zvakanaka, kana kuti kune vanhu vasina kuitirwa zvakanaka nebreakthrough yako vakatsiga vamwe vanhu waigona kushanda navo pane zvimwe zvinhu panext step kuti zvinhu zviite zvakanaka. The same stone riri kupreventa vanhu kuti vasabe bhodhi raKristu is the same stone rinogona kubloka vakadzi kuti vasaatende the body of Christ, to anoint the body. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Nyasha ngadzidururwe. Favor ngaionekwe muupenyu hwana venyu Mwari. Pavanofanirwa kupinda dadena vatumwa vedenga. May you send angels ahead of them. May you send angels ahead of them. Tumai vatumwa Mwari mberi kwevana venyu. Tumai vatumwa Baba mberi kwavari kuenda. Tumirai vatumwa venyu Baba, ndiri kutaura Baba, the angelic visitation. Tumwa venyu ngavashanye mumasituations evana venyu. May the ministering angels visit them. Ruoko rwenyu Mwari wangu risina kupfupika ngarubate mberi kwavari kuenda, ngarivhure masuo, ngarizarure mikana. Zvisingagonekwe neruoko rwemunhu, ruoko rwenyu Baba ngaruite muupenyu vana venyu. Muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen and amen. God bless you people. God bless you people. Nyasha dziwanzwe, Mwari vakuchengete mberi kwauri kuenda svika zvakavhurika. Kwese kwauri kuapply that big stone rakabloka maissues evisa rako chasvika rakabviswa. Mwari une nyasha, unoona shungu nemoyo wako. He is going ahead of you. Mante baladabo sharia masande. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. May the blessing and the favor of the Lord be upon your lives. In the mighty name of Jesus. Ndataura nyasha kugare kuchengetwa nekugoneswa. Mwari vakutungamirei, Mwari vafambe mberi kwako mudikani. Iroro dombo rausingagone kubvisa nezita rako nesimba rako ngaribviswe nenyasha dzaMwari. Muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen and amen. God bless you. Tisangane zvakare mangwanani on the same platform, same time, by God's grace. I also invite you to send your airtime or data for us to continue to broadcast each and every day. I want you also to participate in this broadcast. Nyasha dzibate pamusoro peupenyu hwako. Favor ya Jehovah ibate muusero pamusoro peupenyu hwako. Nyasha dzaMwari dzikutungamire mberi kwaunoenda mberi kune zvinhu zvako. Every blockage, may the hand of the Lord help you to remove that big stone. Dombo bviswa. Dombo bviswa. Vana vaMwari vapinde mabusiness avo. Dombo bviswa. Vana vaMwari vapinde muzvinhu zvavo. Dombo bviswa. Vana vaMwari vagone kupinda mavanofanirwa kupinda. Chese chakamiswa nemuvengi as blockage, I flush it out. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every blockage be removed. Every blockage be removed. Every blockage be removed. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every blockage be removed now in Jesus' mighty name. Amen and amen. Bye-bye, people. Meet you tomorrow. God bless you. Muskwere munyasha.